Yesterday we saw mutungamiri wenyika yeZimbabwe, President Emmerson Mnangagwa, aiwa vari kuMbare Musika market, vachikomishina Mbare Musika. Unoonekwa kunzi aiwa it was destroyed by fire. Kunyangwe pane nhau aiwa dzinotendera dzakawanda dzemoto, kunzi aiwa zvazviri politically motivated and the likes, pane maissues ecorruption ipapo. Panguva ino tichiona mutungamiri wenyika aiwa achikomishina this aiwa Mbare Musika. Vanhu at the same time havasi satisfied, havasi kugutsikana pamusoro pechiitiko ichi chichionekwa kunzi aiwa it is a move aiwa yekuuya achizombomora macitizens mari onova subscribe walike watomba bell icon. Tipinda panapa muNewsday vanodanyora chiti President Emmerson Mnangagwa today commissioned a new Mbare Musika market, but the puzzle remains unresolved. Who stands to benefit from the newly built Mbare Traders Market, established months after the old one was reduced to ashes in a mysterious fire last October? In a world that craves transparency, it seems the newly constructed Mbare Market Traders is set to open not just for business, but for a spectacular show of mismanagement and hijinks. Ndomashwa anobuda panapa achitaugwa the news day Zimbabwe. Tanomashwa chiti aiwa transparency kunyange yakamirwa nevanhu panguva ino kunokuwa this move nemusika uyu aiwa komishina panguva ine uri kuonekwa kunzi uripo kuzomora macitizens mari, even mukatarisa marentals acho, even mukatarisa mademands, parking chaiyo iri kutochajiwa aiwa zvekutoenda mberi, even kutovhizitira the toilet kuri kutochajiwa zvekare. Mashoko ari kuuya panapa vanhu vari kuti aiwa hapana kana transparency, vana vachionekwa kunzi it is just a motive aiwa yekuuya vaizongoti macitizens aiwa vachivarwa pasi petsoka vachitora mari. Mashoko panapa anobuda achitaurwa panapa muThe Newsday. Motidze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Bhena comment section medu dzemafunguro enyu, subscribe walike, turn on the bell icon.